Ini ndoitwa Mitchel Nyanhi. Ndobva kuchiwesho. Ndatorwa navana vedu trust ndichiita zvegoridhe ndandiri mukorovozi. Ndakaita senge 2 years because chikorovozi chacho ndatochitanga chienda kuchikoro. Chikorovozi chacho ndatochitanga chienda kuchikoro. Saka pane vamwe bamunini vangu vakazonditora vakandisiwinzawo kuno kuna vedu trust kuti ndichizoita course yangu yecarpentry. Vazonditora kuti ndiyo carpentry because chakaita kuti ndizosiya zvichikorovozi zvishuwa kuti but ndaisada kuchisiya zvishuwa zvichikorovozi because chinopa mari zvishuwa. But zvandaiona ikoko zvaitika ikoko kuchikorovozi ikoko ndozvakandituma zvishuwa kuti ndisiyane nazvo. Kuti pamwe pacho ndosvika utosangana nemunhu atotsitsirirwa. Ati mumwe utosangana nemabhodzi unoziva kuti munhu akatofira pana utozombowanikwa and so on. Ndozvinhu zvakandituma zvakatoti nditye kuti rega ndimboenda noita zvibasa remaoko izvi because chikorovozi chinoguma ende zvinopera. Saka ndopa ndakazouya kuno kuvana vedu trust pandiri kuita course yangu ndikuita 2 years. Tinyanya zvemarusi. Izvo zvindane gore. Ndasarwa nerimwe gore kuti ndipedze. Madrugs taitombotora ende kwaitorwa taitomboona madrugs anamutoriro anambanja. Ndakaona kuti hazvibhadharawo mana. Ndokukurudzira vechidika zvemadrugs zisiyane nazvo zvinonzi zvinoshanda zvinonzi zvinobhadhara zvinakana hazvibhadhari. Zvinotouraya upenyu hwako.